Hello guys, ndokugamuchirai kuchirongwa chezim Facebook secrets and confessions. Nasi tinawo futi mamwe ma-confessions. Ndisingatambisi nguva yenyu regai tobva tapinda mu-confession yekutanga. Hanzi hello mukoma Nashi, ini ndiri murume ane makore 28 ekuberekwa. Ndakawana 2020 vadzimai vangu vane 24 years. Nyaya iri kundishungurudza ndeyekuti vadzimai vangu pandakavawana havana kunge vambondiudza kuti vane dambudziko rembereko. Tave ne2 years 6 months tiri tese, but zviri kuramba. Pamakore atava awa tava ne4 miscarriages. Takaenda kumaprofita atainge tamboudzwa nevanhu, but hapana chakachinja. Madoctors takaenda, nanhasi tiri kuenda kun'anga. Takaenda kwese kwataikwanisa, mari tichishandisa, tichizama zvose, but ini ndakaona sekunge zvaramba. Zvinova zvakundipa imwe pfungwa yekutsvaka mumwe mukadzi, because ndaneta kutaurwa nevanhu veukama plus munharaunda yatigere. Asi nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndomuudza sei kuti aende hake nenzira yakanaka, nekuti sometimes anotombochema pamusaka pekuda mbereko, zvekuti kana neniwo mwoyo wangu unobva warwadziwa. So ndokumbirawo kuziva kuti nzira kwayo, hama dzangu, kuti ndoitawo sei nenyaya iyi. Ini zvangu ndine mwana 1 wandainge ndinaye wekunze, but dambudziko randazosangana naro ndaita mudiki. Mwoyo wangu wamboda nezvake, but ndasvika pakuona kuti hapana chinochinja. Ndiwo mumwe mubvunzo kana kuti secret yatanga tinayo yekutanga. Regai timbopinda mu-comment section timboona kuti ma-comments vanhu vanga vachiti kudii panyaya yakadai so. Hanzi naali, I don't think kuti kubva mimba idambudziko rembereko, keep trying, uchamubata mwana. Zvikanzi naDelight anogona aine sari ita ambotariswa, cause sari rinogona kungokonzeresa miscarriages. Ndaiva nehama yangu yaidaro, paakazotariswa nevanoziva ndokuona ende masari anochekwa and everything will be okay. Now ava nevana 3. Zvikanzi naHillary, uri kupi? Pane anozvigona, mukadzi wako anozvara, usanyeperwa. Zvikanzi naNG, ko painobata munodii kuenda kuchipatara? Vanosunga chibereko 1 kuti chisaregedza, vozosunungura kana yave kusvika. Zvikanzi neimwe comment, bamunini hazvisiri izvo zvinoitwa, dzikamisai hana yenyu zvishoma, pamwe dambudziko ndiwe une low sperm count. Saka zvakuda kuti mutorewo nguva yenyu nekutaurirana zvakanaka mumba naamai mwana, zvinoita zvakanaka. Zvikanzi naAdmire, ko iwe unobereka here? Uchafungidzira kuti mwana wauri kuti ndewako iye asiri mwana wako. Zvikanzi naWadzanai, kwana only 2 years wakutokomplaina, you never loved ye. Zvikanzi naPardon, Sara akaita mwana achembera, mirira nguva yaMwari. Zvikanzi naJustina, dai ukangoti uchimusiya Mwari obva amupa umwe mwana. Zvikanzi naTracy, baby boy uri benzi, waida akuudze chii iye ari musikana plus 2 years dzishoma, vamwe vanhu vanosvika 15 years, chakakosha rudo. Ndo mamwe ma-comments angaripo panyaya yatabva mukuverenga. Regai tipinde munyaya inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadini mukoma Nashi, please post for me as ID. Iniwo nyaya yangu yakadai. Ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. Muna January this year ndakataura neimwe long time friend yangu paFacebook. Ndikazomupa nhamba dzangu dzeWhatsApp. Tikataura, akandiudza kuti sezvo ainge agarisa ari kuSouth Africa, ainge arasa contact nehama dzake. Akanditi kuSouth Africa kwainge kwava kunetsa nenhau yemapepa, saka aida kwekuti angasvikira kuZimbabwe achiaplya passport
sezvo ainge asisina contact nehama dzake, aitsvaka kwekuti angasvikira. Ndakamuti haisi problem, aikwanisa kuuya ogara hake kumba kwangu, asi ndakamuudza kuti aifanira kuzondibatsirawo panhau yechikafu because situation yemuzimbabwe iri very hard. Akati iyoyo haisi problem. After 3 days akafona akati ndatumira grocery namunhendzva, ndikatambira grocery riya paroundabout yepambudzi. Grocery iroro rainge rakawandisa, vavakidzani vakafunga kuti tava kuda kutotanga tuckshop. Shamwari yangu akazouya, ndikamutambira, ndakaenda naye kumba kwangu. I could see kuti shamwari yangu yairakidza kuti ainge ashora nzvimbo yandaigara, munongozivawo zvakaita kuHopley. Takapinda mumba, tingooneka 2 room kekujegera. Mumba maingova nekamubhedha nepushing tray. Chinhu chaivamo mumba chine musoro igrosari remufesi wangu uyu. The next day ndakamuperekedza kumakombe akanotora emergency passport. Akazoti shamwari, handingakusii munhamo yakadai, handetose kuJoni. Ndikati kuenda ndinoda, but mari chaiyo handina. Akati mari haisi nyaya. Ndakataura nemukadzi wangu akafara chaizvo. Kana bonde randakapiwa nemukadzi wangu raiva rekuti ndifambe ndakaguta chaiko. Ini neshamwari yangu takazosimuka tikaenda pambudzi. Vana malaicha vakati kundisvitsa kuPretoria ndisina passport i3,000 rands. Shamwari yangu ikabhadhara. I promised to pay him back kana ndawana basa. Iye akangoseka akati 3,000 rands kwaari yaitova change. Takafamba zvakanaka. Vana malaicha ava vairakidza kuziva basa ravo chose. Pose pataimiswa nemapurisa, malaicha aingoburitsa mari. Takasvika kuPretoria. I was surprised kuona kuti shamwari yangu yaigara pamba yaiva yakanakisa pacomplex iyi paitogara varungu. Takagara almost 3 months nemufesi uyu. Aisaenda kana kubasa, aingoswera paFacebook achiita malive nevanhukadzi. Vamwe vakadzi vaiva vekunana America nekunana UK. Nguva yake zhinji yaiva yekungoona mamovie nekudya. Shamwari yangu iyi airarama good life zvekuti haaimbofunga zvekuti angadzokera kuZimbabwe. Sezvineiwo mukadzi wangu kumba akatanga kuchema achiti vana kuchikoro vadzingirwa maschool fees. Ndakaudza shamwari yangu kuti chikafu zvose ndiri kuwana, asi mwoyo wangu wava kutambudzika nekuda kwemukadzi wangu nevana vandainge ndakasiya kuZimbabwe. Ndakabvunza shamwari yangu kuti hakuna here kwandaikwanisa kunowana mabasa chero ekutsvairira vanhu mayadhi avo. My friend akati don't worry. The next day akaenda neni kune imwe nzvimbo inonzi Senton. Takapinda mune imwe ofisi tikagara pareception. After about an hour takazodanwa muofisi muye takasangana nadoctor. Doctor ava vaiva muNigerian, vairakidza kuti vanozivana neshamwari yangu chose. This doctor akazobvunza kuti if I was ready for the job. Ndikati basa ndinorida. Ndakaudzwa kuti pamwedzi ndaifanira kuuya 4 times kuzosiya maspams angu. Ndakamboramba, but my friend akanditi everything will be okay. Ndikaita sekudaro. Chazoita kuti ndinyore confession yangu, it's because mukadzi wangu ava kuti ari kumuka akazara hurume. Iniwo ndinorota ndichiita sex nevakadzi vechiIndia. Dzimwe nguva nhengo yangu inomuka yakazara maspams kunge ndasika bonde nemunhukadzi. Shamwari yangu yakazomboshanya kuBrazil. Hameno kuti ini ndaitsvakeiwo mumba. Ndakanofura mucloset munogara hembe dzake. Ndikaona mune kamwe kadende keropa. Iyewo at the same time akabva afona akati I will explain kana ndadzoka, everything will be okay. Admin please bvunzaiwo kuti handisi ndatoromba here. Ndanga ndati ndezvekudhoneta maspams. Ndainge ndati zvekudhoneta maspams zviri nani. Kana ndamboshanda ndichatengawo kombi ndodzokera kumhuri yangu. But dende reropa randityisa. Please notify me when you have posted. Ndo confession yatanga tiinayo.
Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi naLee, please post for me. Hanzi hero dambudziko ranguwo, ndakakurira kumusha kwa amai, ndakazofunga kushanyirawo kwa baba vangu kwaGutu. Ndakasvika ndikatambirwa nabamunini vanogara muGutu muCBD, vakandiperekedza kwa baba, zvese zvikanofamba bhoo. Then the next day ndakafunga kuenda kumashops ndikanosangana nevana vechikoro, ndikati regai ndimbotsvakira amai vangu muroora. Ndopandakasarudza Tendai, tikadanana, ndikazodzokera kuKwekwe, taitaura tose pafoni. Kupera kwegore ndakaenda kunomuona, then tikavata tese, ndikazodzokera back to Kwekwe. After 4 months akati ndava pregnant, ndakaenda kunomutora cause mama vakati beta auye. Achisvika vana sekuru vakati toda kunotaura natete tozoenda kunobvisa zvishoma zvatinazvo. Takaenda kwaGutu, tichisvika kwatete vemusikana, baba vangu vaivapo. Then baba vakandibvunza kuti unomuziva here musikana uyu? Ndikati ndiye muroora wenyu. Vakadaidza tete, asi tete vakadzoka vachichema. Ndikati kuda ndezvemumusha mavo. Sekuru vakati musikana wako muzukuru mwana wababa vako. Handichazivi kuti todini. Regai tipinde mumacomments tione kuti vanhu vanga vachitiwo kudi. Zvikanzi naTinashe siyana nepfambi. Zvikanzi naGlenda very sorry but haisi mhosva cause hausati waakuziva hama dzese, pakatokanganisika. But hey, I'm really sorry. Awa ndo anonzi makuna. Zvikanzi naEnji maiwe, mumwewo akati ma1. Zvikanzi naSamantha, I'm very sorry to hear that but it's not your fault. Zvikanzi naNG, ko iwe wakatadza kumubvunza kuti unonzani? Ungangoti ukaudzwa kunzi Tendai wototi ndatova mulavhu. Handi vanhu munotaudzana nenhoroondo dzeupenyu, mogotadza kutaura nezvana baba venyu sei? Be careful guys. Manje aya ava ma1. Ndiwo mamwe macomments anga aripo. Regai tiende pa the next secret. Secret yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello admin, ndoda kureurura kuti ini ndine dambudziko regodo, handidi kukundwa muupenyu. Pane umwe munhu wemuraini akambotenga mota, ini usiku ndikanodira mvura mutengi remota yake. Mota iyi ikazongoti mbombombo. I feel guilty nezvandakaita. Ndakamborova mombe yemuvakidzani wedu nedombo ikafa. Ndakairova nemistake, handina wandakazivisa, ndakangoisiya kumafuro ikoko payakaonekwa. Zvikanzi kuda yatemwa nevana. Ndoitawo sei nemwoyo wangu wakadai? Ndinoda help. Regai pinde mucomment section. Hanzi naYvonne, une dambudziko hombe, dhimoni chairo, today kunamatirwa. Zvikanzi naAdmire, baya pakereke chete. Zvikanzi naSimon, wakauraya mombe, chasara uchauraya munhu, kana kuti zvichakukonzeresa kuzopinda kana mujeri kozi uchabatwa one day. Dzidza kuita mwoyo wakanaka. Zvikanzi naPeshi, zviise kuna Mwari. Mumwe akati mwoyo wako wakaipa chose, ukawana uroyi unotora. Zvikanzi naTindo, namata usati wafira mumaoko evanhu, because ukapinda mangu mumaoko neunhu uhu ndokupfuudza. Kushanda kunorwadza, chinja maitiro fasta mudikani. Zvikanzi naTeddy, help ndiko kuti rega, chinja rongeka. Mumwe futi akati chinja. Regai tilodhe mamwe macomment. Hanzi naFei, it's a tormenting spirit iri kutokushandisa. Fast and pray, wosvikawo kuvakuru vekereke vokubatsira neminamato. Uchaona Mwari vachivhura madhoo eupenyu hwako. Zvikanzi naTari, unotoroya hako namata. Mumwe akati buda muvanhu uende kunogara musango mune mapere, nyoka, shumba nezvimwe zvipuka. You don't deserve to be a human. Mumwe akati
uri pedyo nekuromba. Ndiwo mamwe macomments angarimo panyaya iyi. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please vigai chitupa mubhini. Ndiri musikana nemakore 23 ekuberekwa. Nyaya yangu yandiri kuda kubatsirwa ndeyekuti ndakadanana nemukomana wangu zvakanaka. Now tasvika nguva yekuti ava kuda kundiroora, but nyaya yava kunetsa ndeyekuti pari kunzi pane ukama pakati pedu, asi huri kusaidhi rokwaamai. So ndakabvunza amai vangu kuti ukama uhu hwakamira sei. Vakati tiri rudzi rumwe chete, but dzimba ndo dzakasiyana. Saka vati zvauri kuda kuita siyana nazvo, hazvitoiti. Ini nemukomana wangu tiri pamwe. So iye amboti ndoripa hangu mhosva yacho poitwa cheka ukama, but amai vangu vari kuvava. Saka ndoitawo sei? Please help. Regai tipinde mucomment section tione kuti vanhu vanoti kudii panyaya iyi. Hanzi neumwe ngaabvise hake cheka ukama mugarisane. Zvikanzi neumwe gara wasiyana nazvo, pane ukama panonetsa. Ndakambozviita tikatotamba mahumbwe, but veukama wemukomana vaisada kana kunzwa nezvazvo. Dzimara tazosiyana. Umwe akati unongoti nhumbu simple. Zvikanzi naEva siyanai chete. Zvikanzi neumwe round table. Zvikanzi namemory ukama hwacho zvatove zvekusangana musaga sematamba. Zvikanzi naSibongi hauroorwe mongoita mwana rooro vanoriramba. Regai tizame kulodha macomments. Nyaya dzevanhu vari kudanana paukama ndofunga kuti dzati one day muzuva ranhasi. Zvikanzi neumwe zviuya zviri mberi, enda kumukomana wako. Zvikanzi naTinashe enda kumurume sha, zvinozonetsa kuwana murume anokuda. Zvikanzi neumwe izvozvi pamwe mai vako vanotohura nababa vemukomana, ndosaka vasiri kuda kutsanangura ukama hwacho. Zvikanzi naTrevor chingovakai bonde muchizvara vana makanyarara. Zvikanzi neumwe vaudze kuti makanonoka vaudze kuti muchanonoka ndine nhumbu uchinyepa hako. Ivo vaimboregerei kukuudza pakutanga. Kasi iwewe haudziwo amai vako kuti ndiri kudanana nanhingi here? Zvikanzi naTina madii kugara pasi nehama dzekumukomana nehama dzekwako monzwa kuti ukama hwacho huri papi. Ndiwo mamwe zvimwe zvanga zviri mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, please post for me ku deep secrets. Ndokumbirawo kubvunza kumanurses nemadoctors vari mugroup kuti ini ndakaroorwa muna April, so takawirirana naHabi kuti tombomira kuita mwana, tombogara tiri 2 for a year, and we will start trying next year April. So I've been taking family planning pills since April. So I heard kuti hanzi unozonetsekana pakuzvara kana wakuda mwana, ndizvo here? Handina kumbobvira ndaita mwana oro kubvisa nhumbu oro kushandisa any family planning method before. Ndakatotanga kumanwa ndaroorwa in April. So is it advisable to do that oro ndisiye mapills ndiite mwana first? Zvine maeffects here fertility yangu oro kana ndakuda mwana ndingosiya nhumbu yongobata? Ndakutyira kuti handizozvari oro nhumbu inozononoka kana ndakuida. Please help me kune maprofessionals vane ruzivo nazvo, cause munhu wese ari kungonditi it will affect you uchatadza kuzvara, yet inini I'm okay with having a child kutanga next year April. Which family planning method is advisable? Regai tione kuti vane ruzivo mucomment section vati kudii. Hanzi naJosi, just condomize.
zvemapills izvi uchazozvidemba. Zvikanzi naAshi zvinosiyana neropa vasikana vaiko zvino vari kushandisa one family planning, but paanorega anobva aita nhumbu. Ndaona vakawanda ini, saka zvinosiyana neropa rako munhu. Zvikanzi naAdi ndosaka kuchinzi family planning haishandiswi nemunhu asati ava nemwana. Zvikanzi neumwe siyai family planning inovhara matubes zvachose mukazotadza kubata mwana muupenyu hwese. Family planning haisi right pamunhu asati amboita mwana. Zvikanzi naShai bvunza kukliniki cause varume havatembeki, unogona kutoita nhumbu makatanga kutonetserana izvozvo. Ask doctors kuti zvine risk here or research painternet then uonesana nepartner yako first. Zvikanzi namaikiki enda pachipatara unyazobvunza because zvepafacebook hazviteedzwe. Zvikanzi neumwe use condoms or don't have sex during your ovulation days kana kuita withdrawal ndokunge baba kana vachizvigona. Ndiwo mamwe macomments atanga tinawo. Regai tiende next secret. Next confession yakamira sekudai. Hanzi hello, please post for me kuzim deep. Ndakasiyana nemukadzi wekutanga, saka ndine mumwe mukadzi wandanga ndichidanana naye uye tainge tisinganyanyoonane. Before birthday remwanakomana wangu akandibvunza kuti uri kumutengerei, ndikamuti so far handina cash. Then she offered kuti achatengera mwana wangu mapresents nekusenda cash, then ndomuitira birthday and she sent 5,500 rands. After birthday akabva aenda kuCanada nemurungu wake, vanopota vachienda vose especially maholidays. I lost contact naye for almost a week due to load shedding. Then I explained to her zvaiitika, akabva totanga kupenga. Hanzi majaira kumora mari dzevakadzi what ave kutoti even bankuru vangu murume wasisi he warned me about tuma gold digger twemujoni tunodyira vakadzi mari. Hatina kuzochaisana futi, ange ave kutoti bring back my money and other things. She was not happy nekuti baby mama vaivepo pabirthday remwana wavo. Ini nekusada zvinonetsa ndakamuendera kwasisi vake kwaive ashanya kudhuze nekwandinogara, ndikasvika ndikanomupa mari yake neimwe pamusoro ndokumutenda hangu. Now I am shocked kuti ave kutumira back mari iye futi. Hanzi kana usingaide ipa mwana wako kana kutumira sisi wako. So now I am confused kuti tatove netime tisingatauri tose. Does she want me back nestyle kana kuti kungoita hake madrama? Ndoita sei nemari yakanditumira back? Ndomudzosera here kana kuti? Regai tipinde mucomment section tione kuti vamwe vanoti kudii. Macomments akamira sekudai. Hanzi iri ndo drama. Mumwewo akati she's just using money as a weapon. Mangwana uchachema iwe chingodya hako mari. Zvikanzi neumwe vakadzi ndo zvavari ma-emotional abusers and very selfish, especially vakangoita kamari vanoshandisa hasha pazvinhu zvidiki diki. Zvikanzi neumwe mupe mari because mangwana zvichazokunetsa. Zvikanzi neumwe you must understand why some people are single, they have disorders. Munhu uyu she's a narcissistic person, are controlling and possessive. It's a package that usually come with successful women, single parents, and those who have been hurt before and have trust issues. They overreact at times. So if you can handle it, you just have to know what you are dealing with first. The most important thing is to know your person first. Ndiwo mamwe ma-comments angarimo mu-comment section. Regai tiende munyaya inotevera. Hanzi mukoma ndiisei muhomwe. Ini ndine mashoko ari kundikanga mumwoyo andakaudzwa nemukadzi wangu. Takanetsana musi uno ave kuti kushayanya kwako kwakakontributa kufa kwagogo vangu. Nyaya yakaitika kumusha kwake, kwakafiwa takaenda zvakanaka. Pakuenda kumakuva paiva nevamwe ambuya vemukadzi, amai vababa.
Ambuya ava vaiva vari obese, vakafutisa, makumbo ari matanda, vasingasumuki, vaiita zvokukambaira. Pakuenda kumakuva, ambuya vakanziti vaise mubhara nekuti hapana kwaigona kupinda mota nemhaka yematombo. Takavakwidza nemukwashanin'ina wangu, vaive nekofini vari pamberi, isu nebhara tiri kumashure. Takazosvika pakaita chigomba pamateru, ndakabva ndaluza control rebhara kwakuwira mugomba rina ambuya vaye mukati. Pakunovaburitsa pakatonetsa nekuti vairema. Handina kuziva kuti vanhu havana kufara nazvo, kuita kunge tainge taita nemaune. Ambuya vaye havana kuzopedza 6 months vakabva vafa. Saka ndo pari kunzi kuvapunzira mugomba kuye vanenge vakakanganisika musoro, ndo zvimwe zvinenge zvakazovauraya, nyangwe zvazvo vairwara nechekudhara. Mukadzi wangu akutoita kunge ndakavawidzira mugomba ndichida, ava kutondiita muroi, zvichitoreva kuti even hama dzake dziri kutotaura zvimwezvo zvinondiodza mwoyo. Ivo vainge vandipirei bhara racho. Accident inongowanika 1, kuva mukwasha kwakangooma. Ndakagumbuka zvekuti ndiri kufunga kusumawo hama dzangu tionesane nekuti I'm very angry. Vadiwa vateereri, ndo mamwe ema-confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. I really hope that you enjoyed this episode. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions. Asi kufacebook hatizorore kuposta, tinenge tichingoposta each and every time secrets hour. Until we meet again, please just hit the like button and also subscribe to this channel.